What's a Friday? Localize it. What did you look sing? Sing. Eh? Wazvoita kunoona chii pesa ndinganidedza ndirega heti rangu kare. My crush over there, how are you? My crush in Materis Asnombo, how are you? We are distorting our reading. Away my reading is distorted here. So, you say guys, remember, feel like a samba kangu man. That's the kasira kuya. Because nakuni live ya GP so rambo na angu na simba nakuni line up see what pop ten kuli my best artist ya ndo faza kweti Alana mwenjani futa alipo Mwenjani kumwacha ni bonge Amara Brown yao Sunny Modi the other one Amara Brown alipo Are you sure? Oh, couldn't one of the Jane Manual, did it? Yeah, Janet Manual. Where is the Janet Manual? There is another one. Food. I want to see somewhere. One of the Janet Manual, I'm not going to watch him, but I don't want to go. Yeah, I know what she's saying, so. But I'm going to testify that she told him by him. So, yeah. And that's not what get the 310 is okay because that's the casting of page as well. So and one time you kuno wona my life no tanga anything na 11. So don't thank you no that's the short and size guys. You don't know life. So kuzona chimunya zvogwadza izvi. Ndakona kuti when it happens you will be there. Ndichiona nema comments, ndichiona screenshots nema comments ipapo. So ndo ndinoda kuti nhasi. Saka ndakasira guys kunavo vataona chimunya zvavo sorry miraitoni nhasi vanhu mune chinoita ngoti zvikwadi zvakaoma vari kutouruzha rai avone nharo ka nandomhurusa vanhu Zashet say Rongai Finals Gogo Charity Faith Mponda Naka Tracy, Shanti Munemo, Lokadi Shidungar, Chevlin Banda, Lucia Wena, would say, oh, me jamba, Tafadwa. Oh, thank you, nice beat, yeah, thank you. We name them
Tadiwana CEO seen Happy Family say Tokozani mulale azviri sei omijamba ndakumhoresaka ya indana zvinhu zvachazoyaekera zvazoona havo chimunya seutapamire zviri sei nyasha is there akavata gai seisumponda nyasha ndoudhirisikuita. Guys, let me tell you what happened. So this girl, but I'm gonna try to say this in English so that I don't discriminate. So what happened is my cousin actually went and bumped the thumbnail of the foot over the football. Then after bumping the thumbnail of the so he dipped his, oh my goodness, she dipped her thumbnail of the foot of the leg into the soccer ball. Then the other Juarez actually split into two. After splitting into two, the other one Juarez went inside the skin of the Juarez big one. Yeah, you know, discrimination. Discrimination. So what is the respect? What about your friends? What about your friends in Bangkok? What if they want to understand? Then they can understand my language. I'm like, oh, I'm so sorry. So the family. Actually, there's some people who got the t-shirts today. Cousin wangu akakava ikera akakava inonzi akakava bhora unotamba zvemawomen soka kai ari kipa guys ekukanga anotamba nyashaka anotamba women soka asi anotamba ari pakipa vanhu vanogowesa tete I'm not even lying. Yes, I will not put you. I'm not putting you in but no, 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 no. No, yes. No, you are kana manja kunoteka bhora kuchikora kwenyu kweuniversity kwenyu. Unike muchita kunyunyuva. Apana yasari kani kuti I forget it. Kuti uzokomavadzana uneziya memwe ndizi atakandi bhora nawinere no sara wapeke zero. It's my thing. It's my thing. Find my earphones. I don't care. I can power it in. Ngirikini lollipop. Ita live yako ndokuti vakwanise kuteerera. Ndaifana kuseta nechichi guys neone ndakukanga muita bluetooth nechichi chiwo zvakati. I should be using this one. Let me use this one. I won't be lying. What would I lie? How is that gonna benefit me? How is that gonna benefit me? Don't worry. That is zero. She is lying. She is lying. Nasha question you pakuti. Are you sure you want to play? You can see as long as Tamax register undi. She's lying, guys. Sharon. Maraka uya ndasu totogera nenyaya kuti Nasha asa mna kuri hiwe. Amne kuri hiwe. Amna so what 30 asima kali wangani. Takajinga yedu zetu wana. It's a lie. Jesus Christ. I'm not going to continue. Jo. Bakariga. Pamenyu ni pepe ujiri kwazira. Makahiwa. Ujiri kwazira pamakase kwa na homadi. Mafada kasika kuti vakomana. What are you doing with ground? She's lying. Stop playing nyasha. Nyasha mugo ni suwumi ni soka. Uningo uchigo wesko uchingo bora kaene ukuno wira uku. Bora kaene uno wira uku. Bora chipile pakati makumbo chidi wuru. Achina kwa chauna game. Ndakatola mbaini ndakarapa ndikadoya kuzoite kwa murugo. Muri wa 10-0 ndikandovata ndosana ndakavata. Kana kuti una filimu. Zvoto vanena. Chonyebo pesa mayefunda sikumbwa. Here gani ndikutohwa. Ndikubanko. Uri kwose makarhiwa. Achina. Guys, is this working? Like with this thing. How do I listen?
Are you sure? Are you sure? Are you sure? Anyway, it's okay. Are you sure? Crazy. Apanya chaka anenge akapfeka magurovhosi mazichitei mazikuru eko drogba guys ndo zvaanenge ari who is a digia mushongopere that's an insult. Why are you insulting other people's hands digia kana digia 2 million you Manchester United uzotenga machine pads kiti yakakwana mfunge mwakatenga machine pads kutenga zvikabudura zvese apana chasina. I'm like, what is everything okay? Jesus. How Saturday was gone? Don't do us like that. Nash, you are destroying our flag. Which flag? I represent my country. Yes. But kana uri kubhora kuya. Guys, ndichakuratidza mapics acho, don't worry. My videos, ndine ma V11. Asina chekutika kuzeka guys. Wapazere kubuka ngoti mazonondiripa off bed nechakadambuka. Right, muona manje. Zvandiri kutaura muona ndiri kutaura shuwa ka. Saka iwe ungoda kubva pakipa here pa kusita digia pato. Akatsikwa. Munada kugowesa. Muzeti zvakatetika mbochoka. Muzeti munhu akauya aka. Ndomira kuseka. Handisi kuseka. Ukaseka ndikukutuka. I'm not even gonna laugh. Ndikuti munhu akauya achida kumwisa bhora. Munhu aitwa ngemurume ndofunga takatorigwa beti museo. Aitamba munhu chaitamba ngemurume. Akauya akanditsika aida kumwisa saka ndinoda kusvika kudefenda bhora asati asvika. Saka iye akanonditsika pamusoro pechigumwe. Anitsika pamusoro pechigumwe. Chigumwe ndobvaita nzora ndobvaita sedambuka. Saka akadambuka pakatu iri mukati meshuta. Panguva iya hauna kusvikwa nekuti waitsvaka chibhora. Panguva ndida kubata bhora ndida kubata bhora uzi ndandiri digia digia hanzi peni kana ari muground anozonzwa abuda. Saka ndinotombonzwa peni ndakatozonzwa peni achindoita sei ndabuda. Saka nzwa rakadambuka katu imwe chindobva yapinda mukamuganda. Saka iye munhu apa akakutsika anotombozwa kuti akutsika. Akazvinzwa akatoya akati sorry. Saka akangofunga kuti kamuka light injury kaka. Get also. I didn't know. You didn't know what? Ganembofana kutoisa nguikira ndichifila zvimafomu. Nhasi kana wakambozondinakidza nyasha. Today ndinakidza zvako. Go to small. Back to the photos. Tombere dudigia no talent. Iwe digia tamba jikuta msema wako kudai maoko chete zvingobvunzwa.
inzo digie oziwele kubva sina kuda kuti kudanza kuchiti digie zvandala kuona digie zvei munhu uyu ndiye kipa akavhunwa chigumwe uyu zvamunoona zvakadai enda kutotobaona nditonipo mapikicha arimo nditonipo matimu yakakwana iyo timu guys ine mashokisi iye ane yelo we hama yangu iyo iya munoona yakadai uyo ane yelo guys wandinakidza zvakubata zvinazvo mushandi kuona ndichibata bhora apo ukangotaimira honai mabatirwo anoitwa ukasatoda kusvaiwa nehota Simon, is this the way to tell people ngasatodochera mufuku ndobata bhora iro kana iwe tibvire hausomusomakaryiwa here kabataikira kudasa kuda zvekuti utoda unofukura mufuku wako zvo kandi play pekupedzisira ndobva ndambodedza vanhu vanotupa napa vada kumbounza happy family da kudzoka futa napa timbotara zvema-t-shirts then handasasi kugarisa palive zvangu asi tangu yakuzotamba ndobva ndaenda hanzi tekisi mukoma kumbi ndarisivha jini ne-t-shirt yangu miratoni miranibeta zvandaitapanamo icho sechaningirinesei zvikuitadza zvichichikumbira wailingeti so but manje ndikupedza live ka handisi kumbogarisa zvangu handisasi kugarisa palive angwa ari 2 minutes yana uyu yana yema-t-shirts ndasarasisa vakawanda time yatatanga auzoona chimunya nani ipi family pindai ngati sanguli nhasi handina hangu simba rakunyanya kutaura zvakawanda nhasi ndikuda kukasira kumbozorora nhasi ndasorera ndichingorengota tigamibenda palive kumbozwa vava nema-t-shirts pandikaenda kuappointment ndakadaiwo so zvakaipei ndaitengesa huku dzangu. Hi, how are you? All right. All right, Tiribu. My happy family, Pinde, happy family. Come here. Come and dine with me. Guys, that's how we got up alive. Nasi ndikukasira kupedza dakuenda kunotangira nawo nevangu pavanenge vachionawo malive wayo. Nai, ndikaenda ndakadai ichi chakashata. Munhu anofana hapana mbokamfota munhu apa. Unoziva kuti chimire ndikudze nyasha. The truth is, if the dude likes me, you should like me as who I am. Then mwangosito somwena ndakapensura.
What blush Sharon work in the Yes, that's me. want to blah work yepa. Yes. Happy family. Thank you, Mama Kumbi. Thank you, guys. I received my t-shirt. Did you say? Guys, I'm going to receive a special ball. Team Australia, thank you. Team Australia, thank you. Come on, Kumbi, thank you. My Shemarians, I said thank you, guys. Hello. Yes. So next week Friday, Oh, hey, Betty Nacho. Maparangisha. That's how I feel. That's why I feel Maparangisha. I did a 3 actual asana.
Next week Friday. Yeah, it is both. It was. Did you say it is now power? Next week Friday. I'm right, Chef Mauri, right there. Bichana timbotamba. Mina one second. Mina down bottom na sister teach na. Mina one second. Muri right here, Sister Chef, Mama Shemarians and Happy. I'm so happy today. I received my ticket. Thank you, Kubi. Thank you, everyone. Huh? Yeah, I'm in Cape Town. What device name Echo? Cape Town. I see my phone. I think they are better than my phone. Cape Town, kuri say Shero. Kuri bo. So you must have a t-shirt. I'm Friday. Asina menos aqui estava na Iribo, thanks Cheryl, thanks my Shemarians, thank you Happy Family, thank you Kubi, we love you. Love you too. You too, bye. What are you doing? Let's have it. I think in the earphones I switch off. Can I go some my earphones? But for me, I turn to buy some my earphones on. All right, mate. What's this rabbit? My earphones are too rabbit.
Mashema, thank you guys. Yeah? We love you all, Mashemarians. Even wakabhatira ma-t-shirts, guys, we love you. Tangomirira party yeMashemarians, takarova dressing code. Kana mwana akapindira tikati zvimakepi, titi zvimaumbrella, titi zvimabhegi, tibva tarema. Discovery nemazikubenzi nemazikuiPhone. Kwamakumbi havana kutiudza day, but ndichabvunza nekuti hatisisitani anotora, mama ndovasina anotora. Saka ndichabvunza mukwamakumbi havana kutiudza mukwamakumbi hazari vataura. Mukwamakumbi vachataura zvavo, don't worry. Yeah, because girls dzanya dzakatotsamwa dzakatomedza bhonzo. Ndazviziva. Tarisaona kumashure kwangu. Ona, kugumbuka kwega kwega. Kana makacha yabva atotiza uyu. Aiwa, bari makaramba ichifara uyu. Akaramba ichifara uyu. Emaka. Una shero. Anzi mapeka hembe. Ani mapeka hembe dzenyu dzakafanana mukandinyima yangu tikati aiwa yako iri murodhi. Dzavo dzikuya 3. 3 ndo dzatamirira dzetimu rimwe racho rakati kure yamaka ndo yazongopinda nawo netsekwendeka. Yamaka handifungi kuti tichasvika. Yamaka tofanira kutsvaga mumwe munhu anokwanisa kutitengera kuti ndiani anoda kusponsa Maka. Maka ka half price kaka. Haka 2 year old. Amana, Maka, please. Maka t-shirt, please. Maka. Maka njeno basara yigasha. Autochemera t-shirt. Maka. Atsamira hembe. Ndongapadza piwa hezvo iplastic raane hembe reyo. Ndabvise plastic rine hembe mirazve. Ari pamodeling yeplastic hembe. Vapana vakari mukanzwa. Maka akagumbuka shamwari panyaya ye-t-shirt, mwoyo wake haunombomira mushi. Hanzi nanasi ndichatenga yaMaka. Tibatei kuseri tikonfirme. Isabiti shero, isabiti tikotamba. Isabiti titatire t-shirt yaMaka. Kabisa bitch. Azofara agoma nje usho Maka ayashema nje Nashi, thank you. Nashi, thank you.
Pafagwa. Thank you so much. Nasitazofara ende tatakatomira neziso rered. Mama kamagarira ka. Tatakagarira ka mhonzi yatenda mutano makusenika. Payanga ichienda kugraft ndobva yazoti ndaudzwa already ndichacollecta. Saka tatakangovhurira ziso kurodi moti changonzwa garaji rakuvhurwa kuti moti yasvika. Dai vazosvika manherano vachingosvika vatatomatseka ipapo. Vapfuka kuti vamapitsi ipapo. Thank you, Nash, for buying a t-shirt for Maka. Yes, thank you, Nash. Thank you, Nash. Nash, thank you. Mumorese nyasha, muti nyasha, wanayo here takanotata kutangira kupfeka. Nasha, anayo, Nasha ndiye original kauyu. Nasha ndiye kira nonzi chipioneer. Ubora ndanzwa wachidaro azaro adigwa arumwa. No, nakuzwa chigunwe abviswa nzwara yose because like pane nzwara yange yakapinda mukati meskin mbeyatanga kukurira mukati meskin. Saka nhasi asi kugona kufamba ndachimubereka imi kuita kuchipatara ndakabereka munhu kuzoka ndakabereka munhu kukwira mastepisi ndakabereka munhu nyasha munhu mukuruka. Saka wakashinga iwe kana pochauya kuno chatotibereka tese. Akatanga ati hanzi handigoni kugara pamubhedha kuti zvokusimudzira kudai so makumbo akadao tanga ati bhego rangu rika pamuturiko ndosunga pamusoro kuturika. Pakaoma zvapo. Inomubikira porridge here semurwere. Tozomutengera pizza. Ndangachingoti wakaiti don't worry ndinochera akadangoti ndiigire mukaka akada ndiigire chakati ndachingotora akada kuti ndiigire chitishu ndangachingoti alright tichabatana don't worry. Murwere wedu mupepei guys. Kuchipatara futi handizo ndinopona here pandisati basi tepisi iwa yadhauna kuna zvichiti narozi mukwimba rekuya varodhapo ndogona mubereka kupinda muchikati kwechipatara zvokwadi kunoda zvakaoma. Hakuna ngoro yemadhongi here mise mungoro yemadhongi. Akati ndapedza kurya ipapa kuti ndapedza kurya ndotoenda ndotora ndoti alright wodondisipa yonzi inonwisa uku alright unoda kurya yonzi ndapedza ndambika ikazi asi kunaka asi kunaka. Can you imagine? But hazvina hazvo kushanda. Semunhu wambobayo modeling iriko rini zviya. Next week anenge apora, next week anenge abho. Saturday azviite. Next week ndaida totaura kuti pamodeling chamona achikamina akatadza kuhwina. Tikuita next week but one anenge akufamba kana akakona kufamba nomubereka pared carpet. Ramba wachibereka pared carpet kwaiwe ndoadi. Isachingosimudzirawo tiri kurose vanhu vari kumusha. Guys, mumorose baba namai masawi varoma vedu we hamene kuti amuda kukodzera here Happy Family amusida kugadzirwa mapepa enyu. Achaona tichagadzira vasikana vanopinda. Vapi manzi? Toda one person, one candidate. Uyu grade 7 saka kana ari 1 yazvinoita. Ewe grade 7 musikana grade 7 ndio watogadzirira inonyatsoita bhobho. Bho totaura kuseri. Asi tinomusota totaura kuseri aiwa tinomugadzirira. Ka1 ndinobherewa saka. Tomodela.
Shero iwe zvemukati. Zvemukati zvaitaurwa namukoma Gumbi kuti zvinge zvakasonwa here tosona. Aiwa, anenge akapfeka aya kana matights nematopu ake. Ini ndatakatopfeka dress rangu mukati paipai. Dress chero. Asi mukoma Gumbi havasiya. Mukoma Gumbi anotwa havasitavati ai opari kunzwa mucomment section. Mukoma Gumbi muri kupiko? Mukoma Gumbi vadiva mbopinda mulingi. Mukoma Gumbi varimo ndambovaona. Aiwa, no problem, totaura kuseri. Waraita ma ngavauye mukoma Gumbi takatovamirira timbovatendawo palive hatina kumbovaona katangoita zvokungo. hanzi anenge abva pane wifi kuda dataless. Oh, Shema, but vachaona chachimunya. Tongoti thank you guys, thank you. Good night. Oh, it's okay. I love you, my sister. Oh, guys, tipotiridzira kabhiti tichitamba tekupedzisira. Tadiwa, we grade 7 now. Now, moderator, we have done some Tadiwa's big sis. Thank you very much. Ndiye uyarapa rutotaura rapo. Wow. Mira pa Bluetooth. Right. Ya chimboisa pa Bluetooth umbotesa kabhiti timbotamba. Nessa digiari ba. Nakuvana ndauta kuti digia. Shosho nganyubvura bhora kuti kara. Mira itondisi. Iwe kakupasana kurwa nebhora nyasha usati basa rekurwa nebhora. All right.
What the time must get the message again? You already sent this screenshots to Bukona. Thank everyone. What I invite Akaona this life. Thank you so much. We love you. Thank you, Sebi, as well. Thank you so much. Sebi. Thank you, ndokuti mutukuzve ndopano toti mutukuzve papo mimwe mese ya haina dhiri. Here's Erina. That Tadiwa? Yes. Erin, talk to Tadiwa. Tadiwa, talk to Erin. Erin. Hi. How are you? Good. What did you learn today? I don't want. And what did you learn today? Times table. Can you do me the 2 times table? Any time table you want. 11 times 3 is 33. Well done. How's home? Good. Oh, how's everyone? No, she said I was there for me. Where do you live? Move on. Bye. How old are you? How old are you? When I tell you I want to break, a happy family is actually breaking you. I'm 12. Yes. She's 12. Happy family, your network and internet is breaking. Remove your face. Yes. Where is Erin? Why is she eating salsa right now? It's not the time for her to eat salsa. We want to switch in at Chilongu. Erin, actually, Erin, can you come and vandalize Tadiwa? Come and vandalize us. Tadiwa, why are you running away from us? I'm not running away. What happened? You didn't even say goodbye. Oh. You broke my heart. Sorry. I think so. It's the network. It's the network. It's the network that broke my heart. Thank you. Mm-hmm. Then from this side is the sadza. From our side is the sadza that broke your heart.
Aiwa, nadongomsekela. What's that thing? You are breaking also. Bye, happy family. Oh, bye. Oh, Happy Family is gone. Are you hungry, Erin? Yes. So, why are you hungry right now? Who is gonna talk to me in Queen's language? Oh, you just came back from school? Okay. Enjoy your supper or lunch. See you next time. I'll come back after I'm finished. I'm gonna end my life in 2 minutes. I have to race, I spent the race. Did you know that I was carrying an elephant today? Yes. I'm telling you the truth. 150 kgs. Yes, on my shoulders. Yes. Can you believe that? Can you believe that? No. I don't think that's true. Erin, my cousin saying doctor's prescription was pizza. Can you imagine it? Have you ever heard of that prescription? Bye-bye, Erin. Go and eat. Bye. Bye. Yeah. Unenge usiri kumutengera akapizza saka ungoyoka nenyaya yakanaka kwazvo. No, ndingofunga Erina wake mwana wenyu Erina uyu washamisika kuti wakasenga elephant how on this end. Ende elephant anoziva zihombe kaazive kuti kune kamwana. Anoziva zihombe. Kuti mungari kumboita imagination akagara achiryesa zirake kumbe dopinda kuba kuyopa time isiriyo anonzi chii aiwa rega nditaure nyaya yangu ndibve ndaenda zvangu. iri botaurai nyaya yemuchato asi haikunde zvadzo mirei manjenjenje manje nhasi chingani nhasi hatizivi tipengetai manjenjenjika mupinde nayo mangwana because nhasi kuda kuti mirei kani manjenjenje munzwe oneka iri 3 minutes pakutanga in 2 minutes ka pakutanga live stream ndada kunoonawo saka ndosaka ndati zvoni nhasi chika ndichakuudza kuti ibvei mangwana ndokudzoka tiende iri kuitwa peji ripi rana JP nana uyu da kunoona ini inozichisera I think kuzim celebs. No, it's okay. Tadionashe, don't worry. I was just joking with you. Don't worry. I was joking with you. Saka ndakuda kukata pa. Mangwana ndokupe link kuseri topindirana kawana nditi. Anditi iri bosa zondrasita sanhasi ndotozoti aish kuinguva idzi. Iri bo uyu kumbi akuyota misiriyo kumbi. Wanonoka. Kumbi. Takukata live. Oh, mara insista manjenje. Kumbanga achimbogezodza kuti apfeke white t-shirt. Mukoma kumbi vanhu vangu vachikudanai kuti mukoma kumbi vainda vehappy family. Mukoma kumbi iri goshema. Mangwana ndodzokera kutesebwe mazuva yose ya 6 p.m. zintime nhasi ndatikasire because ndada kuzora ndionawo futi live iri kuitwa iri bo. Saka takupenda. Okay. Aiwa ingosara. Aiwa ndakutobudawo neni ndichitodropa ndichoita good night yatokwana. Okay, good night. Ndokufonera kuseri mwanzwa ari mukoma kumbi. Good night mukoma kumbi.
Good night everyone. Ndokona mangwana tokontinya nestori dzedu. Bye.